Mambo aripo pamsiwo iye wafa pamchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, hallelujah, unde aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director for East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Kwaziwai vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi vateereri ine musoro wenyu anoti manamatiro asingadiwe naMwari kana kuti manamatiro anosvotesa Mwari. Regai vaBetera vabva vatitungamirira muhurukuro yedu. Vhesi ratichatanga nekuverenga vateereri riri kuna Matthew chapter 24 vhesi ya 11. Mateo 24 vhesi ndeya 11. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. Bhaibheri riri kupa yambiro yezvinhu zvinowanikwa mukurarama kwatinoita panyaya dzekunamata. Chimwe chiri kutotaurwa neBhaibheri ndechekuti kuchamuka vaprofita vazhinji venhema ende vachitsausa vanhu vakawanda. Saka hatigone kuti tinyenyeredze nyaya iyi isusu tiri vanhu vari kukurudzira zvekunamata takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Saka kwanzi vaprofita venhema vanenge vakawanda uye vachatsauswa vakawanda. Mapanzwa kamatangira tiri kuita chidzidzo chedu. Saka chinhu chinoda kuti chibva changwarirwa nekuti munhu wese hakuna anoda kunamata achiziva kutoti nini kunamata kwangu kunosvota Mwari. Munhu wese tiri kushingaira kuti tifadze Mwari. Saka chimwe chinhu chiri muBhaibheri chinobva chaiswa pachena chinogona kutibatsira kukasika waziva kuti uyu muprofita ndewenhema kuitira kuti usatsauswe chinotsanangurwa pana Deuteronomy 18 vhesi ya 20 kusvika pa22. Deuteronomy 18 vhesi ya 20 kuenda pa22. Asi muprofita unotaura shoko muzita rangu achizvikudza, riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure, kana zvimwe unotaura muzita ravamwe vaMwari, muprofita iye anofanira kufa. Zvino kana iwe ukati mumwoyo mako, ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha? Kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha, chinhu ichocho chikasaitika, chikasavapo, ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha. Muprofita wakaritaura achizvikudza haufaniri kumutya. Saka Bhaibheri riri kuti imwe chiratidzo chitoripo chekuti muprofita asi waMwari ndechekuti zvaanotaura kana kuti zvaanenge ati zvichaitika zvikasaitika hanzi unobva watoziva kuti asi waMwari. Saka kureva kuti muprofita wese anotaura zvinhu zvobva zvaitika toziva kuti uyabva kuna Mwari. Ndokwatinoda kuti chidzidzo chitibatsire manje. Because asi chekutotango rabvuma kuti chinhu chaanotaura ngachiitike. Muprofita ende ndinofara kuti vatoreko vanototaura zvinhu zvobva zvaitika. Ndo zvakanakira Bhaibheri redu. Bhaibheri redu rinoda kuti zvese zvijekeswe neBhaibheri. Pane chimwe futi chinotaurwa neBhaibheri kuna Deuteronomy 18 ye. Verengai kubva pavhesi ya 10 kusvika pavhesi ya 12. Deuteronomy 18 vhesi 10 kuenda pa12. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unouka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga,
kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi, Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Panapa papiwa list yema-characters kana kuti zvimiro zvevanhu zvinovengwa naMwari zvachose. Ndoda kutenda kuti kana makakwanisa kuwana zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure, vazhinji venyu makatosiyana netsika dzekuenda kun'anga, tsika dzemazango, tsika dzekubvunza vakafa tichivauchirira. Vazhinji vedu iko zvino taakurutivi runodiwa naMwari. But palist yataurwa yevanhu, pane vara rinoita kunge rinoti netsei mumutauro watiri kushandisa muno mustudio, riri kunzi muvuki, mufundisi. Muvuki nemazango. Zvinhu izvozvo zvinogona kuva zvisina kunyanya kujeka mukutaura kwedu kuziva kuti chii chiri kurehwa. Muvuki chii, mufundisi? Muvuki betera. Ukatarisa mubhaibheri reshona, kwekupedzisira kwari kune dictionary, kune dura mazwi rinotsanangura mavara akasiyana siyana. Pane vara rinoti vuka, rinonzi noreva kuti bvuka. Mane bhaibheri reshona unogona kutozvionera kana mune mabhaibheri eshona kwekupedzisira kwacho kune dura mazwi ririko, pakanzi mashoko pane dzimwe ndimi. Saka pakanzi vuka, rimwe vara rinogona kushanda ndekuti bvuka, fembera kana kuti shopera. Saka muvuki munhu anofembera kana kuti anoshopera ndiye muvuki. Saka muri kuonere vateereri sei ndinoda kuti tisenerere chidzidzo ichi chinyatsojeka. Nekuti kwanzi muprofita wechokwadi anofanira kutaura chinhu chacho chobva chaitika. But kune vanotaura, mufundisi, zvinhu zvoda kuzoitika mberi, haazi muprofita ega anotaura. Kwanzi nemuvukiwo ndo basa rake futi nekutaura zviri kumberi. Saka muprofita ari kutaura zviri mberi, muvuki ari kutaura zviri mberi. Saka panobva panoita dambudziko, because muvuki atogara anzi naMwari anondisvota. Animazvona. Saka ndingariye kuti vese vari kutaura zviri mberi. Saka muvuki vanhu vanogona kumumisteka nemuprofita. Ndizvozvo mani, ndo panongori nedambudziko riripo ipapo. Because vese basa ravo kushopera nekufembera zviri kumberi. Saka panda uchenjeri. Saka pakungoudzwa zviri kumberi kana kuudzwa zvakaitika, zvobva zvati nemo hapangoitwe nemuprofita chete. Zvinhu izvozvo zvinogona kuitwa futi nemuvuki. Saka muvuki ari kuboka ren'anga. Ari kuboka ren'anga hatodiwe. Muprofita ari afembera zvichatoitika zvoita nemo. So far bhaibheri rati it's okay. Saka pandauda kuti tichienda, mufundisi, ndepekuti muprofita abva ataura zvaitika. Sezvo pari kuratidza kuti muvuki anogona kudaro zvotoitika ufundi. Vateereri vedu vangabatsirike sei kuti vabva vaziva kuti uyu haazi muprofita kusaidi kwemuvuki. Hanzi chimwe chinobatsira manje, bhaibheri rinobva rataura pana Deuteronomy 13. Verengai kubva pavhesi 1 kusvika pa4. Deuteronomy 13 vhesi 1 kuenda pa4. Zvino kana muprofita kana murota akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, chaakataura kwauri achiti, ngatiteere vamwe vaMwari vaukanga usingazive tivashumire. Usateerera mashoko omuprofita iye kana muroti iye, nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose. Munofanira kutevera Jehovha Mwari wenyu nokumutya nekuchengeta mirayiro yake, nekuteerera inzwi rake, nokumushumira nokumunamatira. Saka bhaibheri rabva raenderera pamberi kuti iwe usangogumire pakuti zvaitika. Hanzi kana zvaitika, next chinhu chaunofanira kuita pastor, hanzi kuona manamatire emunhu iyeye. Kana akunamata kana kuti akuita zvechechi, anonamata sei? Anofanira kunamata zvinoenderana nezvinodiwa naMwari. Ende kurava kuti unofanira kunge uchiziva bhaibheri. Ndizvozvo.
because rabva ratoti imimi ityai zita raMwari nekuchengeta mitemo. Saka akafembera kana kuti akataura chinhu chobva chati nemo hanzi ipapo tikai kuti good wagona. Hanzi chiregai kumira ipapo nekuti muvuki anogona kudaro futi. Saka kuti muchiona kuti uyu wedu uyu ari right, hanzi munoenda danho repamberi ndere iri pasi, hanzi mochiona kana matiro kake muchikainzanisa nezvebhaibheri shoko. Mukaona kanopesa manje, hanzi chibvai maignore zvese zvakafemberwa zviya, mobva matozva hapana kumira mushe. Saka zvoreva kuti kana uchida zvekunamata unofanira kuva a serious student of the Bible. Ndizvozvo unofanira kuva munhu unoto iye tagara totokukurudzirai vateereri, itowo bhaibheri rako raunopota uchiona uchienzanisa, so that bhaibheri utoisa pachena kuti manguva yatiri kuramba ino vaprofita vazhinji venhema vawanda ende vari kutsausa vakawanda. Ani mazvona. Saka panext manje zvimwe zvinototarisirwa naMwari zvakazara mubhaibheri, but kuti chidzidzo chedu chireruke toda kuona zvimwe zvisingatodiwe naMwari pane vanhu vari kuti vari kunamata kana kuti vari kuita zvechechi. Verengai kuna Deuteronomy 12 vhesi ya 1 to 4. Deuteronomy 12 vhesi 1 kuenda pa4. Ndizvo zvakatemwa nezvakatongwa zvamunofanira kuchenjera kuti muzviite panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wamadzibaba ako, kuti ive yako mazuva ose amunogara panyika. Munofanira kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa kuti dzive dzenyu padzaishumira vamwari vadzo, pamakomo marefu napazvikomo napasi pemiti mitema yose. Munofanira kuputsa aritari dzavo nokuputsa nyashongwe dzavo nokupisa matanda avo okunamata nawo. Mutemewo mifananidzo yavo yakavezwa kuti muparadze zita razvo panzvimbo iyoyo. Regai kuitira Jehovha Mwari wenyu saizvozvo. Saka pane ndudzi dzaivengwa naMwari, vatsanangurwa kana matiro kavaita. Mwari ndobva apedzisira achiti pavhesi 4 yamaverenga, imimi musaitire Mwari wenyu izvozvo. Mukuzwa sei bhaibheri kudai riri kutozva kuti tinogona kuda kukopa maitiro acho, asi isusu tichiti aiwa isu tiri kuzvitira Mwari ari kudenga. Saka rabva rati Mwari wenyu imimi musamuitire izvozvo zvaitwa nevanhu avo vaiitira naMwari vavo. Imimi muri kuti muri kuitira Mwari mupenyu handitika, asi wenyu mupenyu musamuitire fanika zvaitwa avo vachiitira wavo. Saka pari kudai vanhu ndudzi nendudzi vane manamatiro avo. Kune vanonamata Mwari akasika, kugoita vanonamatawo vamwe vaMwari, matombotora vanonamata midzimu vanoita zvemashave. Handitika Mwari ari kuti kana ndanzwa zvakanaka haikonai kunokopa zvinoitwa nevanonamata midzimu, vanopira midzimu. Munotora izvozvo mouya mozvishandisa muchiti tiri kuitira Mwari. Saka Mwari ari kuramba munhu anozoti aiwa ko zvine inini handisi kuitira zvimwari zvavo kai, ini ndiri kuitira Mwari. Ari kunzi musatomboite kasitaira ikako asi muchiitira Mwari chaiko. Vaiita sei vanavo? Vainamatira pamusoro pemakomo, ndozvavaita. Chechipiri vaishandisa zvifananidzo, vaive nezvimaidols zvavaishandisa pakunamata kwavo zvakavezwa. Mwari ari kuti tsika iyoyo handide. Vainamata futi vachishandisa miti minyoro, iro yamaverenga ichinzi miti mitema, iya inoramba iri evergreen isingaome vachienda pasi payo. Yaitoshanda iyo kunamata, haisi yemimvuri bai. Matumwari akabvaratidza kuti kunamata miti ine zvayaireva kuzvimwari izvozvo. Saka iri kunzi naMwari miti iyoyo iwe uchirega kuitora kuti ichireva kuna Mwari wenyu chaiye mupenyu. Ari kuti kakuita ikako handikade. Saka hanzi voita shongwe zvinhu zvavaiturikidza matombo achidaro zvichishandiswa pakunamata. Saka ndo pari kunzi manje nebhaibheri pakaita mufemberi kana muroti kana muprofita otaura chinhu chobva chati nemo, asi kakunamata kacho achikurudzira kemhando
hanzi ndewenhema. Kushandisa miti zvakavezwa, miti zvakavezwa, zvakarongwa. Iye hanzi nyangwe ataura zvaitika, kana matira aka kaari kuita kanovengwa naMwari, saka iye haangavi waMwari. Kana ndanzwa zvakanaka vateereri, pfungwa iri kubudiswa ndeyekuti pakunamata muchenjerere vanokutungamirirai pakunamata. Kanamatiro kaanokukurudzirai ngakaite mutsauko pakati pevanonamata vachiverenga bhaibheri, vachinamata Mwari wekudenga, nevanonamata zvakarambidzwa naMwari, tuti vanopira mashai. Saka imimi pakunamata, chero munhu akakushoperera zvikaitika, akakufemberera zvikaitika, asi panzvimbo yekunamatira poita zvinotoredzera zvinoitwa pakunamata midzimu kana mashari. Hana yako ngairove wananga kusiriko. Ndizvozvo zvimatsanangura zvakanaka. Verengai Deuteronomy chapter 16 verse 21 na 22. Deuteronomy 16 pa 21 na 22. Usazvisimira matanda okunamata nawo emiti ipi neipi parutivi rwearitari yaJehovha Mwari wako yaunofanira kuzviitira, uye usazvimisira shongwe inovengwa naJehovha Mwari wako. Mwari ari kuramba achitsimbidza zvikadzi panzvimbo yekunamatira chaipo. Hapadi kuti padyarwe miti kwete mumvuri. Vakatadza kugara pamimvuri. Pane miti iri kutonzi inenge iri kumberi, kuri kunamatwa kwacho kunopfugama makwera. Pakutonzi nzvimbo yacho miti yakamirira basa iroro. Mwari ari kutoti kana makunamata inini Mwari, izvo zvaitwa nevahedhe. Iwe zvaurikuvaramedera zvichikuitika makore ayo. Miti yakaita sei yauri kutaura iwe? Miti mitema yataurwa yaye. Miti mitema vateereri. Kune vakatibatsira kuzoisa ingi yeBhaibheri kwavaigara kunyika dzekuko, kune miti yeko inongoramba iri green yakaita semucyprus. Miti iyoyo iriko inongoramba yakadaro. Saka ndudzi dzeko dzaiishandisa mukunamata zvimwe zvimwari. Kuno kurutivi kwatiri tine miti yemhando iyoyo yekuti pataita zvemidzimu muchaona muenzaniso muhacha. Nanhasi muchaona muhacha muti unokosheswa kana vane kune zvemidzimu nenyaya yekumakomo. Pavanoita mikwerera nezvakadaro vanoda mumakomo pakakwirira nemapako nemihacha inenge ichikosheswa nyaya idzo. Saka miti yemhando iyo iri kunzi imi makunamata Mwari mupenyu manje, hazvidi kuti ichidyarwa kuti ibatsire kunamata. Mimwe kunoku kurutivi kwedu isingaome inoramba ine unyoro. Ameno munoziva unonzi cactus plant. Cactus mukonde. Mukonde. Muti wemukonde uya. Kuno mumwe futi chisingaome. Nukwe tsanga. Mitsanga chaidzo dziya. Miti iyo yakadare kuti tsanga, mikonde ikadyarwa panzvimbo dzekunamata. Itoratidza kuti kunyange vanhu vari kuungana ipapo vari kutungamirwa nevavari kuti muprofita. Bhaibheri kubva ratoramba kare kuti iyeye haazuri mungatomisa kuboka revavuki. Tsanga nemikonde zviri kudei panzvimbo yekunamata. Saka kurati panzvimbo yekunamata mufanira kucherechedza kana pasimwa muti ngauve wemumvuri. Ndizvozvo. Kana kuti maruva ekudhekoreta. Ndizvozvo. Because Mwari anodawo beauty. Maruva akanaka. Saka munhu akasima hake mukonde uri wekubeautifya. Izvo zvinonetsa kuti mukonde uite wekubeautifya. Zvinonetsa. But ndinotenda kuti vateereri ndofunga zviri kujekera Mwari. Hadi zvinhu zvakarongwa panzvimbo yekunamata zvichibatsira kunamata. Hadi miti inodyarwa tsanga nezvimikonde. Ndoiri kunzi miti mitema iri evergreen here. Mwari haatodi. Saka kunyange paboka revanhu vanenge vachiungana pakadaro pobva paita munhu ari kufembera kana kupa tsanangudzo iri kuti nemo. Bhaibheri riri kuti imimi chingwarirai muprofita wenhema. Ngatimbonzwa touya toenderera mberi. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti
tiwa kana kawese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa kudenga ndiripo pamusi wowanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumai rudo rwa Mwari ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa kudenga ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu takatarisa manamatiro anovengwa naMwari. Kune kunamata kunosvotesa Mwari akatisika. Handei mberi muranda wacho. Zvinotoda kuti tiongorore kuti Mwari arayira kudaro vanhu vacho vaaiudza vakateerera here. Saka even tiri kutoedza kubatsirana neruzhinji. Mwari anenge aitotarisira kuti pane kuteererawo here kuri kuitika. Ndo zvinonyanya kufadza kuna Mwari. Kuna madzimambo ekutanga chapter 14 verse 22 na 23 tichaiverengerwa napastor. 1 Kings 14 verse 22 neverse 23. VaJudha vakaita zvakaipa pamberi paJehovha, vakamutsa shungu dzake nezvivi zvavo zvavakanga vachiita, vakapfuura zvose zvakaitwa namadzibaba avo, nokuti naivo vakazvivakira matunhu akakwirira neshongwe namatanda okunamata nawo pazvikomo zvose zvakakwirira napasi pemiti yose mitema. Panapa vaJudha rudzi rwaMwari vaifana kunamata Mwari mupenyu, asi vari kunzi nekufamba kwenguva vanga vakunamata vachishandisa shongwe dziya zvinhu zvakarongwa, vachinamata vari pamusoro pemakomo vachishandisa miti mitema. Vanhu pavaita izvi vainamata ani mufundisi? Ivo tiri kunamata Mwari, right? Ndizvozvo chaizvo. Asi vakatoredzera patsika dzaishandiswa nevanhu vanga vasinganamate Mwari. Ndipo pazvakambova. Saka patiri kutsanangura nyaya yevateereri tiri kutozviziva kuti kune vateereri vagara vari kutoita zvekunamata. Tiri muno mustudio hazvisitori mupfungwa dzedu kuti tikufungirei kuti hamusi kunamata Mwari, and hatitotenderwi naMwari kudaro. Ava vanhu havaitoti tiri kunamata Mwari, but choshamisa Mwari ndechekuti kana muri kunamata inini sei muri kukopera kanamatiro kanoita ndudzi dzandaivenga kemiti mitema iya neshongwe dzakadaro. Inzwai kuna madzimambo okutanga chapter 16 verse ya 2 na 4 kusvika pa 4 inoti kudii? Madzimambo echipiri 16 verse ya 2 kusvika pa 4 Ahazi akatanga kubata ushe ava namakore 20. Akabata ushe paJerusarema makore 16. Asi haana kuita zvakarurama pamberi paJehovha Mwari wake sababa wake David, nokuti akafamba nenzira yamadzibaba aIsraeri, akapinzawo mwanakomana wake mumoto
netsika dzezvinonyangadza zvavahedheni vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Akabayira nokupisa zvinonhuhwira pamatunhu akakwirira napazvikomo napasi pemiti yose mitema. Ndimambo Ahazu ndiwo kwaJudha. Kwai kwakuti vekwaJudha nevekwaIsraeri. Kuri kutotariswa naMwari kuti vanhu vari kundinamata nemazvo. Kuri kutonzi mambo yeye achitungamirira nevanhu vaaitonga. Vese venge vakunamata vachishandisa miti mitema vachienda pamatunhu akakwirira. Ngatione kuti nyaya ipa yakaramba ichienderera. Inyaya here ikatsamwise Mwari, because inini zvandaifunga kare ndaifunga kuti Mwari anofanira kungonyanyotsamwira vari kutonyatsaudza kuti havadi Mwari vachiita upombwe vari uko vachiba vachiuraya. But pandakaverenga nyaya ika Mwari anenge anotonyanya kusvotwa nevanonamata vakanamata zvisiri izvo. Verengai munzwe kuna madzimambo echipiri chapter 17 munoverenga vhesi ya6 na8 mozoenda pavhesi ya10 kusvika pa11. Madzimambo echipiri 17 verse 6 na 8 kusvika pa8. Negore repfumbamwe raHoshea mambo weAsiria akakunda Samaria, akatapa vaIsraeri akaenda navaAsiria akavaisa paHara napaHabhori, parwizi Goza napamaguta avaMedhi. Izvozvo zvakaitwa nokuti vana vaIsraeri vakatadzira Jehovha Mwari wavo, iye wakanga avabudisa panyika yeIjipita, kwavakanga vakabatwa naFarao mambo weIjipita. Vakatya vamwe vaMwari, vakafamba nemitemo yendudzi dzakanga dzadzingwa naJehovha pamberi pavana veIsraeri neamadzimambo aIsraeri yavakatema ivo. Verse 10 na 11. Vakazvimutsira shongwe namatanda okunamata nawo pamatunhu ose akakwirira napasi pemiti yose mitema. Vakapisirapo zvinonhuhwira pamatunhu ose akakwirira sezvaiita ndudzi dzakanga dzabviswa pamberi pavo naJehovha. Vakaita zvakashata zvakatsamwisa Mwari. Vana veIsraeri vakazoenda muutapwa kwaAsiria sezvataura Bhaibheri. Chavakaendera hakusi kusanamata. Ngudzwa pastor. Vakaendera nyaya yekunamata asi vainamata zvisiri izvo. Ndo zvakatoita kuti vaparadzwe sehodzi. Saka haizi nyaya duku yekunamata asi uchinamata zvisina kurayirwa naMwari. Saka hanzi vaive vakutoita tsike yekumutsa shongwe vachiita zvifananidzo zvakavezwa zviya. Mwari achitoti pamuri kuita izvi maakutya vamwe vaMwari kwete ine Mwari mumwe mupenyu. Vakuita pamiti mitema vachishandisa zvese zvatsanangurwa neBhaibheri. Saka ndo pandaida kubvunza mufundisi. Ndimi mapastor. Isusu hatinamate zvimwari zvezvi. Pane chakaipa here ndikaveza chifananidzo chaEria. Imi munongozivawo Eria zvaakaita muBhaibheri asi munhu muduku. Ndochisendeko apo patinonamatira mungave muchechi. Chingaite dambudziko here. Ndati Eria handisi kutaura munhu muduku mufundisi. Dambudziko rinomukira pakuti Mwari ndiye anoti pamirayiro yake kana muchindinamata musashandise zvakavezwa. Alright, musashandise zvifananidzo kundinamata. Ingonamata ita iriti. But ndikutoti ndikuda kutenda Mwari waEria. Mukudzwa pfungwa yendinayo. Chinodarisa unoziva kuti chini. Iwo toti maibetera. Iwo wasvika kumba wakagara zvakwako. Voenda pafoto yako iri kumadziro vachitaura nayo custom madira ndokuita vachitaura nefoto iwo wakagarawo vachitaura nefoto custom madira ndokuita murume wangu vomboitora vomboiisa apo iwo ugera apo maibetera musazodaro azvishanda. Saka Mwari haadi kuti kana tichienda kwaari tiende through zvifananidzo zvakavezwa. Aramba anoti namatai direct. Ipapapo ndo pandiri kuti vateereri zveshuwa ndo shungu dzina Mwari. Mwari haisi nyaya duku kwaari yekuti uri kunamata asi uri kunamata uchishandisa fomula yaiitwa nendudzi dzechihedheni. Haadi zvifananidzo kuti zvikubatsire pakunamata Mwari. Haadi miti mitema nedzimwe tsika dzese zvinhu zvinorongwa-rongwa zviya Mwari ari kuratidza kuti haadi. Ndoda kuti muverenge pamberi mufundisi pana Ezekiel 8 verse 16. Ezekiel 8 verse 16.
Ipapo akandiisa muruvazhe rwomukati rweimba yaJehovha. Tarira, pamukova wetemberi yaJehovha pakati pebiravira nearitari kwakanga kuna varume vanenge 25 vakafuratira temberi yaJehovha. Zviso zvavo zvakaringira kurutivi rwamabvazuva. Vakanga vachinamata zuva kurutivi rwamabvazuva. Panapa vhesi pairi kuverengwa vanodzidza bhaibheri yaive yanguva yamambo wekupedzisira kwaJudha inzi Zedekia. Mwari atoti wedwe chinjai zvamuri kuita. Kana pasina kuchinja ndichatuma mambo weBhabhironi akutapei. Saka nguva iyoyo Mwari ada kuedza kutisira pachena kuti muonomega kuti sei ndakaita kuti vanoita nhako. Zvikanzi uyaone Ezekiel zviri kuitika. Saka hanzi vekwaIsraeri chaivo vanhu vaMwari vaive vakunamata vachikopa ndudzi dzarambidzwa. Hanzi vaita sei nendima iyi? Hanzi vaitopfugama vari muchechi kana pavari pangave mumunda kana kupi. Vobva vatarisa kumabvazuva kunobuda nezuva. Ende bhaibheri rabva rati vainamata zuva. Saka kupfugama wakatarisa kumabvazuva handiko kune mhosva. Hakuna mhosva ikoko. Because chiri kuita mhosva vainamata achizuva. Saka Mwari ari kubva ati manje iwewe manje unogona kutoti aiwa ini ndesinganamate zuva. Asi uramba uchingokopa katsika ikako kekuti pawapfugamira muchiita chechi motarira kumabvazuva. Ndopari kunzi naMwari handidi izvozvo. Hamukona kuti isa hatina materia but togona kutemptwa kuda kuita chimufananidzo chaita asi tichinamate hedu Mwari mupenyu. Mwari aramba futi. Saka isusu hatina mate zuva but panogona kuda kuita katsika kekukopa kuti patinopfugama tiri muchechi kana kumunda kana pabani totarira tese kumabvazuva. Pfungwa iyoyo hazvina basa kuti chiri mupfungwa mako uri kuzviitirei but Mwari ari kuti uri kumbokopereiko zvaitwa nendudzi dzandisingadi. Iri kuenda ichijeka vacho kuti chiri kurambidzwa naMwari kana muchinamata Mwari haikonai kunokakaradza maitiro anoitwa nevanosvotesa Mwari pakunamata zvavanonamata. Imi mouya nemaitiro iwayo panzvimbo yekunamata Mwari moita exactly zvavari kuita asi muchiri tiri kuitira Mwari. Very good. Saka Mwari wacho akubva ati ina handidi kuitirwa netsika iyo. Mapanzwa akavatera. Saka chidzidzo chiri kutobvuma kuti vangangovapo vashoma vanotonamata zuva yezvino direct kunamata zuva. Vazhinji tinonamata Mwari but ari kupa yambiro. Ibva imaverenga verse 17 na 18 yacho pana Ezekiel chapter 8. Ezekiel 8 verse 17 na 18. Zvino akati kwandiri, wazviona here iwe mwanakomana womunhu chinhu chiduku here kuimba yaJudha kuti vaite zvinonyangadza zvavanoita pano, nokuti vakazadza nyika nokuita nesimba, vakadzoka vomutsa kutsamwa kwangu. Tarira, vanoisa davi kumhino dzavo. Naizvozvo neniwo ndichaita nehasha. Ziso rangu haringapembedzi, handingavi netsitsi. Kunyange vakadanidzira munzeve dzangu nezwi guru handingavanzwe. Bhaibheri riri kuti hachisi chinhu chiduku iyo nyaya yatotaurwa yavaite kunamata vakatarira kumabvazuva. Ende Bhaibheri rabva rati kunyange vanhu ivavo vakadanidzira sei, vakarara vachiimba vagodii minamato ikaitwa, hanzi handivanzwi. Kwete kuti havasi vanhu vangu but nengarei kuti vari kunamata inini asi vachitora tsika dzaiitwa nevahedheni. Saka Mwari atoti minamato handipindura. Saka pano Mwari anogona kudaro ari kutero pati haini musade kunambidza Mwari wedu kuti atipindurei. Pfungwa inobuda iBhaibheri riri kudaro vanhu vaMwari ngatinamatei Mwari nenzira Mwari yaakarayira iri muBhaibheri. Samutano patatotaura tunhu tushoma tumufundisi kune vanhu vakawanda vatori mutsika idzodzo kutosanganisira vamwe vari kutotiteerera. Mwari anoti kudii kuna Romans 10 verse ya 2. Varoma 10 verse ya 2 iri kuti kudii? Nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari asi havaite nekuziva. Riri kuti kudii Bhaibheri? Riri kutarisa vanhu vane shungu, right? Zvokuti kuita kwavo kunoratidza kushingaira. Unoza kushingaira kuita nemoyo wese nekusimbira nesimba rakatsanangurika.
asi hanzi mukuita ikoko vari kuita vasinga nekusaziva, havasi kuziva. in other words unozva kana munhu asingaziva unogona kufamba nenzira isiriyo. Saka chakakosha haisi speed yemota nekunatsodriver zviri careful. Unogona kuve very careful pakudriver uchifamba nespeed iri right, asi wapinda munzira isiriyo hausviki. Hausviki. Saka ndozvikutaurwa naMwari kunzi kutaura chokwadi. Mwari paari kutiona vatendi ari kuona vanhu vari serious. But chidzidzo ichi kuuya kwachaita manje ada kugadzirisa pari kupotswa kuti userious uya ngauchiva userious wozangana nekuziva. Unozoti vanhu vari serious kuti vanhu vanogona kushinga maconditions ese anorwadza kuti vanamate Mwari. Kungave kunonaya zuva richipisa, dzimwe panotoda dzimwe nzvimbo dzekutonamatira dzisina mvura. But Mwari ari kuti userious uya ndokuti munhu agona kutonamata pachimiro chakadaro ari serious kuratidza kuti ada Mwari wake, obva ashamisika pane zvinhu zvakarongwa panonamatwa hari zvakadaro, obva ona miti mitema yakadyarwa futi, tsanga, mikonde nezvakadaro. Isiri yemimvuri munhu anenge achitotsva nezuva. Saka ari kuti newe userious ndabvuma, ari kutomaka correct kuti pauserious ngauramba uri pari right. But ngatichiitai nekuziva vatendi, because kana nyaya iyi yakatoita kuti vaIsraeri nevaJudha vaende kuutapwa, havana kuendera utapwa hweHedheni, vakaendera kunamata asi vachinamata nenzira yechiHedheni. Saka Mwari abva ati kuna Ezeka, hachizi chinhu chiduku kuti uri kundinamata asi uri kunamata semanamatira aiita vaHedheni. Ameno mungapatsika. Saka zvakakosha vateereri ndezvekuti kana tafunga kunamata taenda panzvimbo dzekunamatira ngaticherechedzei hapana here zvatiri kuita ipapo zvinofananidzira zvinoitwa nevamwe vachizviita vasinganamate Mwari akasika. Saka taona mienzaniso mimwe inobuda kuti munomu zvakajairika pamanamatiro edu atinoita emamwe asiri ekunamata Mwari kupira midzimu kuita mashara. Saka kana vanopira midzimu vachishandisa ndekwe dzefodya, vachishandisa tuhari, ndiro dzemiti, machira emidzimu nezvimwe, isusu kana takuendawo pakunamata kwedu ngaparatidze zviri clear zvekuti munhu asina kutsanangurirwa anofanira kutoona kuti pano pandasvika ndepemidzimu. Fanira example yamape yembiya, ndiro dzemiti nemachira akadaro-daro nehari dzakadaro. Zvinhu zvakadaro manje ndozvikunzi unogona kuva uine pfungwa yekuti uri kundinamata, but zviri kunyatsoratidza kuti zvinoshandiswa kunamata midzimu. Saka panzvimbo yekunamata hatitarisire manje kuti paite hari dzakarongwa. Muri kuona zviri kutsanangura chidzidzo dzisina chadziri kushandiswa chekubatsira vanhu. Aiwa, hadzisi dzekuridza kuimba, dzine dzakangorongwa shongwe dziya dzataurwa neBhaibheri, dzine dzakangorongwa nendiro dzemiti dzakadaro, hadzinei nevanhu, dzakangorongwa dziri kumberi dzichidaro. Izvozvo ndozvekuti naMwari ndinozvivenga, handizvifarire. Zviri kujeka vateereri ndofunga kuti ngatingodzwa kambo tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Pasi rino rizere makuva, kurwara nerufu, hatigoni kuzvinzwisisa, asi gare tariro yekuuya kwaJesu ndiyo inonyaradza. Kana tazoenda kudenga tichazvinzwisisa, Jesu achapukuta masodzi ose, hakuna
Tinomuchingamidzai vateereri. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi iri kutaura pamusoro pemanamatiro anosvotesa Mwari, manamatiro asingafadze Mwari, vanhu vachiri tiri kunamata Mwari. Andemberi muranda wacho. Patiri kudzidza kudai musakanganwe kuti nyaya yedu yatanga pakuti muprofita akauya kuti asatsause vanhu vakawanda, hanzi ngaataure zvinoitika. Kana ataura zvinoitika, hanzi chiregai kukurumidza mamhanya, chionai kanamatiro. Saka ndo patiriko zvinezvi. Pane kanamatiro kaitwa kechiHedheni, vanovuka vaya vanofembera, chimwe chinhu chavanotoita futi vanoita mazango. Saka ndoda kuti mumboona kusiyana kunogona kuita mazango sekutsanangura kunoita Bhaibheri. Zango vateereri tibatsirei chii? Zango chinhu chinoshandiswa nemunhu zvekuti mufungwa make mukudayira kwake anenge achiti ndo munobva simba rake, kana kuti kuchengetedzwa kwake, kana kuti kudzivirirwa kubva kumasimba imwe yakaipa, kana kuti ndo munobva kundiso dzake mukukunda zvingakakavadzane nekubudirira kwake. Ndo zango. Verengei kuna Genesis 44 verse ya 5. Genesis 44 verse ndeya 5. Ko hachizi chinhu chinonwira Ishe wangu chaanoshopera nacho here? Chinhu ichi chamaita chakaipa. Vari kutsanangura paya patorwa mukombe waFarao, kapu yaanoshandisa zvikanzi kapu iyo yamatora. Makanganisa mufunge kapu iyo inoshandiswa natenzi wangu kushopera. Saka mukutoona kuti kuEgypt kapu yaigona kutoshanda sezango. Because nyaya yacho ukaerenga pazasi yakatonetsa kunzi kapu iyoyo ngaidzoke. Yaitodiwa ichinzi nekuti chinhu chinoshandiswa kushopera, kumubatsira kudaro. Saka zvoreva kuti mupfungwa dzevaigara kuEgypt nguva iyi, kapu yaigona kutomubatsira kuona kana kutoita tsanangudzo dzinobva dzati nemo. Iyo iri kapu chete. Zvazvinongora ndezvekuti Satani anogona kubudira mune chawasarudza kushandisa. Ndizvozvo chaizvo. Ndoda kutendai nekutsanangura kwamaita. Onai chimwe chekezenge chaakushandiswa nevana vekwaIsraeri, asi vachikopa ndudzi dzaive dzavatenderedza dzairambidzwa naMwari. Pana Hosea chapter 4 verse ya 12 kusvika pavhesi ya 13. Hosea 4 verse 12 na 13. Vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo, vanoziviswa netsvimbo yavo, nokuti mweya wokufeva wakavatadzisa, vakapata ndokurasa Mwari wavo. Vanobayira pamusoro pamakomo, vanopisira zvinonhuhwira pazvikomo, napasi pemiouki nemipoprari nemiterebhini, nokuti mimvuri yayo yakanaka. Naizvozvo vakunda venyu vanopata, mwenga yenyu inofeva. Nguva iyi vaIsraeri nzwai hanzi vanga varasa Mwari. Chii chavaiva vakuita? Vaive vakubatsirwa kana kuti kuwana kuchengeteka kwavo. Kana paine zvavangade zvavanetsa zveupenyu, tsanangudzo dzacho hanzi vanga vakupiwa netsvimbo. Instead yekuti vashande vachibvunza Mwari sezvinoreva shoko raMwari, nguva iyi vari kutsanangurwa navanga vakushandisa tsvimbo. Ndo yobatsira zvese zvingade kunetsa, kana paine mweya yakaipa ingade kuvainga, kwavari vaiti tsvimbo inovhika zvinhu zvese izvozvo. Saka yaitoshanda futi sezango. Ndoda kuti muende pamberi tinzwe zvimwe zvaiitika kuBhabhironi. Ezekiel 21 verse ya 21 inoti kudii? Ezekiel 21 verse 21 na 22. Yes. Nokuti mambo weBhabhironi wakanga amire pamharadzano dzenzira, pakuvamba kwenzira mbiri, kuti abvunze nokuvuka. Akazunungusa miseve, akavhunza terafimu, ndokucherechedza chiropa. Muruoko rwake rworudyi makanga mune zvakavukwa pamusoro peJerusarema, kuti vaise zvokugumura, vashamise muromo unodanira kuuraya, vadanidzire kwazvo namanzwi, vaise zvokugumura pamasuo, vatutire mirwi yokurwa, vavakire nhare dzokurwa. Panapa mambo Nebukadnezar aienda kunorwisa ndudzi. Saka aine hondo yake neami vakasvika paiparadzana nzira.
saka imwe nzira yaenda kuIjipti imwe ichienda kuJerusarema. Ndobva auda kubvunzira ari pamharadzano kuti ndofanira kunotanga kupi aine miseve yake mumaoko. Saka vanonzi vakabva vauraya mhuka ipapo, offering, sacrifice. Ndobva atora chiropa. Bhebheri harizonyatsotsanangudza, ndobva akuita kakuteketera nechiropa chiya. Miseve akaibata kuti ndoenda kunorwisa Jerusarema here, nditutire mabwe kuJerusarema ndise nhare dzangu, kana kuti ndomboenda kurutivi uko. Saka muri kuona kakuita kaaita mukuita ikokoka dai Bhaibheri rakada kutsanangudza, ndofunga ane kakupindurwa kaakatoita kunzi tanga kuenda kwakati. Zvavandifungisa pataya tichiri vafari ado zvakabvare kuri taiti kana tikarasa mombe tichifamba somugadzira wasvika pamharadzano taiisa mate muchanza worova nemutipa mombe dzangu dzaenda paenda akawanda saka kapfumweka kumuri kuona kuti karimo. Saka hanzi mambo weBhabhironi aiti akasvika pamharadzano vaiuraya chisacrifice. Chiropa ndo chaaishandisa achichibaya-baya nemiseve kuti ndiri kufanira kuendako kwachatendeka ndokoenda. Saka muri kuona kuti maitiro aari kuita nechiropa nemiseve mazango aari kuti andibatsire kuti nditungamirwe rwendo rwandinoenda nehondo yangu ndisanokundwa. Chiropa chaita unge hakata chiri kutsanangura miseve ndeyekurwisa miseve kuti ndoda unobaya Jerusarema kana Egypt inenge iri muruoko, but zviri kuitirwa pamharadzano. Saka mukutsanangura kuita Bhaibheri rine mifananidzo yezvaiitika zvakawanda, tangoti titore mishonga kuratidza kudai. Saka chiri kuitika pamuri kuone ndo zvaiita ndudzi dzaivengwa naMwari. Saka Bhaibheri kubva rati manje kune vanonamata Mwari Pasika hamufaniri kuita izvozvo kuti tikuonei muri pamharadzano muine kana machongwe ehuku kana mbudzi dziri kurayiwa pamharadzano. Zvakajairika kunoko haisi miseve. Ndakambofamba kuenda imwe nzvimbo unogona kuona mapanga chaiwo pakati rakabayirirwa pamuti pamuchakata pakanyorwa pamuti ipapo. Asi zvakanyanya kujairika munharaunda yedu itsono. Aiwa pandiri kutaura nyaya yevateererika vamwe muri kutoti shuwa munhu waMwari. Kune vamwe vanogona kuti tsono teerera munhu. Pandakapfuura imwe nzvimbo tsono zvainoitwa mufundisi ndofunga kakubaya kaya ndo kanodiwa kuti uri kubva wabaya zviri kukutadzisa. Ina handinyatsozoenda ndongonyanya kudzidza Bhaibheri. Saka ndakanga ndichifamba pane imwe nzvimbo paive nehari yakafidikirwa so pasi pekamuchakata kadiki musango. Saka ndakaikika nemisteki ndobva yati kunduru paika kuduka kudai ndakabva ndaona mukati muine jira dzvuku rakaita unge rakapetwa. Ndobva ndati aiwa kandione pfungwa yaivepo ndeyekuti ndofunga panapa paimbwa nemusha kare radonga ndopfungwa yaivepo. Saka pakubhedhenura jira riya ndakabva ndaona rai rakabayiwa netsono nhatu. Iro jira chai rakabayiwa tsono inobayiwa inoita kunge yabuda ibaya futi yoita kunge yabuda. Saka ndobva ndazvomora tsono dzedzi kwakubhedhenura jira riya paitwa nenyaya yanga yakanyorwa pajira nemazita evanhu akatonyorwa ipapo kunzi ngazvibva zvazodai so iwewe nanhingi pakatonyorwa mazita evanhu. Saka pfungwa iyoyo manje pandakazoona kudai ndakuzoronda nyaya hazvisi kuitwa kumasvikiro, zviri kutoitwa kune vanhu vari kuti tiri kunamata Mwari. Ndokunotonzi uya nembiya iyoyo, ndokunonzi uya nejira iroyo, ndokunonzi uya netsono idzodzo. Saka kana matira akamuri kunzwa Mwari manje ari kuti kunyange vanhu vakazozhamba vakadeedzera hazvivanzwe. Nokuti manamatira avo aya handiwo manamatirwa anoitwa Mwari. Handiwo anoitwa Mwari. Saka tiri kuti manje vateereri kunogona kumuka muprofita otaura nemo zita rako kushopera muvuki anozvigona izvo. Saka kana ashopera zita rako totsanangura kuti pamba penyu ndo pane mutsambiso uchibva nekuchikomoko pane mutsambi wakadai zvozodai hauna mukoma here vanonzi ningi vakashayika muna 1984. Kunyange zvati nemo zvaatsanangura endai munoona paanonamatira nezvaanoshandisa pakunamata.
kana paine miti yakadyarwa, miti mitema yamaevergreen trees, kuno kunyika kwedu ndo maexample akaita semikonde netsanga. Kana panonamatira paine hari nembiya dzakarongwa nemamwe matombo akangorongwa paine mbiya nezvakadaro, ndozvikunzi ibvai maziva kuti munhu iyeye ari kunamata Mwari nenzira isiriye, haazi muprofita wechokwadi. Ungatomubatsira nekumuratidza mubhaibheri very good kuti Mwari anovenga izvi kana mune shungu dzekunamata chaidzo. In fact bhaibheri kutokurudzira kuti dai watoita pastor wake usarambe uchitonobvunza kwari, tonomuratidza kuti ucharovesa kuti saka zvazvinoita pane mienzaniso yakawanda iko zvino. Mambo weBhabhironi ameno mhuka yaivauraya. Saka Mwari kutaura chokwadi hazvitarisiri keye zvinezvi kuti parambe paine huku dzinodiwa kuchechi, mikaka, mazai, mapanga, hari. Dzimwe nguva zvazviri kuita zvinezvi hari ikaine mvura yekumwa itsoke kuitira vanhu vaane nyota. Mwari hazi kutarisira kuti pangoita machira asire kuti wapfeka. Aiwa, pane mamwe ekutoti jire rinogona kuona kuti pavarisa pavari kuitira kuti mhepo ikauya tisatosorwe zvakanaka, pamwe havasati vavaka kuisa zvidhini. But kune rimwe jire rekuti unogona kuti uchemisika kane karingori katamba kakatendere kuti uti kanovhara mhepo akavhara. Murudzwa zvandikuratidza ukamukana kuti ndo yadhi yedu. Aiwa, kane kasiri kemikana ndotsanangura seko vanhu vateereri zviri kujeka kuti mazango ndopanoda chekesa ipapo kuti saka zvakakosha vateereri kuti ticherechedze zvinhu izvi. Kunamata ndiko kutobatsirana kuti kana uri kunamata zvekuda kufadza Mwari, ingotsvaka kuti bhaibheri riri kuti chii. Wosiya izvozvo panzvimbo penyu pamunonamatira, nakurai tunhu twakadaro, mutubvise, musare muchinamata Mwari zvisingamusvotesi. Ndizvo ndo pari kunanga chidzidzo. Plus tobva taona akurudzira kana matire ikako. Patatanga ndimede kuti ngwarirai vaprofita venhema, bhaibheri kubva rati munhu ari kukurudzira kana matiro kanoshandiswa zvinhu izvi muprofita wenhema. Ndo zvariri kuedza kuburitsa bhaibheri. Ndoda timoerenge kuna Mabasa 16 vhesi ya 16 kusvika pa18. Mabasa 16 vhesi 16 kuenda pa18. Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera, tikasongana nomumwe musikana aiva nomweya wekuvuka, aiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuvuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Musikana uyu hanzi aive nemweya wekuvuka unovengwa naMwari. But chiri kushamisa aipa tsanangudzo dzechokwadi. Manzwa tsanangudzo yapa yekutoti uyo Pauro naSirasi vanhu vaMwari, asi simba riri maari hanzi nderekuvuka. Saka kuri kuti mufundisi munhu akatopa tsanangudzo kana kutaura nemo kunyepere kuti Pauro naSirasi vaiva vanhu vaMwari chaitowo chokwadi, but hanzi simba racho ranga riri rekuvuka. Saka uye manje ari kubva aratidza kuti muprofita wenhema kana kuti kushopera kwaaita kuya hakusi kubva kuna Mwari. Saka bhaibheri pariri kuti ngwarirai vaprofita venhema vachauya vachitsausa vazhinji. Isusu tatanga tichiti chinoratidza kuti ndewaMwari anofana kutaura zvinoitika nemo. But bhaibheri futi rabva razoti asi pakutaura zvinoitika nemo kune mhando mbiri, muvuki anozvigona, muprofita anozvigona. Saka kuti uzoti muvuki akaita sei, chirega kungosenda pakuti apa tsanangudzo dzechokwadi. Hanzi unozonoona paari kuitira basa rake nekanamatiro kaanoita, pakaratidza kuti pane kuitwa kwakafanana nekwarambidzwa neshoko raMwari, anobva aratidza kuti ndewenhema. Ndofunga pari kucheka. Ndoda kuti muverenge vaKorindo vechipiri chapter 6 verse 17 to 18. Vakorinto vechipiri 6 vhesi ya 17 na 18. Saka budai pakati pavo muzviraure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana nevanasikana vangu, ndizvo zvinotaura Ishe une simba rose. Saka chidzidzo Mwari haasi kuchiuyisa kuti abva ati imimi varuku zvatovharana zvakadaro.
Mwari anoda kutoti vanhu vese vaponeseke, vamunamate nenzira yaanogamuchira. Saka bhaibheri riri kutoti imimi manje kuri kwekuti nekusaziva wongoritori musituation yakadaro yekunamata nenzira inosvotesa Mwari, kana kuti uchitotungamirwa nowongo uchifunga kuti muprofita waMwari asi achinamata nekushandisa zvinhu zvinosvotesa Mwari. Kwanzi chibudai pakati pevanhu vakadaro, ibvaiko. Hanzi chiregai kubata zvinhu zvine tsvina. Mwari is willing kuti gamuchira. Zvii zvinhu zvine tsvina zvikutaurwa zvichienderana nekudzidza kwataita zvikunzi tichisiyana nazvo? Midziyo iri kutaurwa ndikunga yajeka muchidzidzo chedu. Pane zvinoshandiswa nevasinganamate Mwari mukushumira kwavo. Mwari ari kuti imimi kana maakundinamata musatore zvinhu izvozvo mouya nazvo panzvimbo yekunamatira mozvishandisa muchitendero muri kunamata imini. Saka panoitwa sei kune vamwe vengi vatori nazvo zvinhu izvi pochiitwa sei mufundisi? Ndikuona nguva dzedu dzafamba. Pochiita sei? Because kune vamwe vatonzwa izvozvo mumwe atozviona kuti zveshuwa ndandichiita ndichitsaudzira Mwari ndokutenda, but anga ine zvinhu izvi zvaanga achitoshandisa pakunamata achifunga kuti handifaniri kuzvisiya, atori mazango mukutsanangura kwebhaibheri. Poitwa sei? Rega tinzwe vamwe vakambosvikirwa nemikana yakadaro mubhaibheri kuti vakaita sei. Kuna Mabasa 19 matani Mabasa evapostori 19 Acts 19 pavhesi ya19 vhesi ya19 navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva masirivheri ane zviuru zvina 50. Ndiyo mari inenge pondo dzine zviuru zviviri $2, 2000, that's $4,000. Saka pane vanhu vaive nemanamatiro avo Paul asati asvika. Ana Paul voparidza paEfeso, vanhu vaparidzirwa manamatiro atichiita asi vanodiwa naMwari. Saka hanzi vakauya nezvinhu zvese zvavaishandisa ndobva vazviunganidza apa, ndobva vapisa kuti vachitanga kunamata patsva. Hanzi zvazvisiri zvinhu zvenhando, because vakapisa zvavainamatisa zvanga zviri worth $4,000. Kurati yanga iri huge investment yavanga vaita mukunamata kwavo. Saka Mwari anongoda kuti kana mamine zvinhu zvakadaro zvamava muchishandisa panzvimbo yekunamatira, pwanyai zvinhu izvozvo zvinotsvanga zvitsve zvisingatsve murasire kure kwekuti hamuzozvionizve munamate Mwari makasungunuka zvinomufadza. Ndiwo mashoko atoda kuvarudzirai navo vateereri vanenge vaine mibvunzo kuti patasvika apa tingaita sei. Munogona kufona kutumira mameseji kunhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi varambe vachimutungamirira tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino nombondiwike ndimwimo mutungamirwe tungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinoku